sport kalukupela. Munyenge chapter 17. Jesu akati ataura izvozvi akatarira kudenga akati, Baba, nguva yasvika, kudzai mwanakomana wenyu kuti mwanakomana akukudzei imi, sezvamakamupa simba pamusoro penyama yose, kuti vose vamakamupa avape upenyu husingaperi. Upenyu husingaperi ndihwo kuti vakuzivei imi Mwari uri woga wazvokwadi naJesu Kristu wamakatuma. Ndakakukudzai panyika, ndapedza basa ramakandipa kuti ndiriite. Zvino imi Baba, mundikudzei pamberi penyu nokukudzwa kwandaiva nako kwamuri nyika isati yavapo. Ndakaratidza vanhu vamakandipa zita renyu. Vakanga vari venyu, mukandipa ivo, vakachengeta shoko renyu. Zvino vanoziva kuti zvose zvamakandipa zvinobva kwamuri, nokuti ndakavapa mashoko amakandipa vakaagamuchira. Vakaziva zvirokwazvo kuti ndakabva kwamuri, vakatenda kuti ndakatumwa nemi. Ndinovanyengeterera ivo, handinyengetereri nyika, asi ivo vamakandipa, nokuti ndivo venyu. Zvose zvangu ndezvenyu, nezvenyu ndezvangu. Ndakudzwa mamuri. Ini handichiri munyika, asi ivo vari munyika. Ini ndinouya kwamuri. Baba vatsvene, muvachengete muzita renyu ramakandipa kuti vave vamwe sesu. Ndichiri navo, ini ndaivachengeta muzita renyu ramakandipa. Ndakavarinda, hapana mumwe wavo wakarashika, asi mwanakomana wokurashwa, kuti rugwaro riitika. Asi zvino ndouya kwamuri, ndinotaura izvi panyika, kuti vave nomufaro wangu wakazadzika mavari. Ini ndakavapa shoko renyu, nyika ikavavenga, nokuti havazi venyika, seni ndisi wenyika. Handinyengeteri kuti muvabvise panyika, asi kuti muvachengete pano wakaipa. Havazi venyika, seni ndisi wenyika. Muvaite muchonevo muzvokwadi, shoko renyu zvokwadi. Sezvamakandituma panyika imi, saizvozvo neni ndakavatuma panyika. Ndinozviita mutsvene nokuda kwavo, kuti naivo vaitwe vatsvene muzvokwadi. Handinyengetereri ava bedzi, asi naivo vanotendavo kwandiri neshoko ravo, kuti vose vave vamwe, semi Baba muri mandiri, neni mamuri, kuti naivo vave matiri, kuti nyika itende kuti makandituma. Neni ndakavapa kubwinya kwamakandipa, kuti vave vamwe, sesu tiri vamwe. Ini mavari, nemi mandiri, kuti vakwanise kuva vamwe, kuti nyika izive kuti makandituma, uye kuti makavada sezvamakandida ini. Baba, ndinoda kuti avo vamakandipa vavewo neni apo pandiri, kuti vaone kubwinya kwangu kwamakandipa, nokuti makandida nyika isati yavambwa. Baba vakarurama, nyika haina kukuzivai, asi ini ndakakuzivai. Naizvozvo vakaziva kuti makandituma. Ndakavazivisa zita renyu, uye ndicharizivisa, kuti rudo rwamakandida narwo ruve mandiri, neni ndive mavari. Chapter 18. Jesu akati wareva izvozvo, akabuda navadzidzi vake akaenda mhiri kworukova rinonzi Kedroni, paiva nomunda. Akapinda mauri iye navadzidzi vake. Zvino Judhasi wakamupandukira wakanga achizivavo nzvimbo iyo, nokuti Jesu kazhinji waiunganapo navadzidzi vake. Naizvozvo Judhasi akatora boka ravarwi navatariri vaibva kuvaprista vakuru navaFarisi, akaendapo nemwenje nemazhenje nezvokurwa nazvo. Zvino Jesu zvaakanga achiziva zvose zvaifanira kumuwira, akabuda akati kwavari, munotsvaka aniko? Vakamupindura vakati, Jesu weNazareta. Jesu akati kwavari, ndini. NaJudhasi wakamupandura kukira wakanga amirewo navo. Zvino wakati areva kwavari achiti ndini, vakasudurikira shure vakawira pasi. Zvino akavabvunza achiti, munotsvaka aniko? Vakati, Jesu weNazareta. Jesu akapindura akati, ndakuudzai kuti ndini. Kana muchinditsvaka ini, regai ava vaende, kuti shoko raakareva riitike, rokuti handina kurashikirwa nomumwe kuna ivavo vamakandipa. Zvino Simoni Petro wakanga ano munondo, akauvhomora, akatema muranda womuprista mukuru, akamugura nzeve yorudyi. Zita romuranda uyo rainzi Makosi. Zvino Jesu akati kuna Petro, isa munondo wako mumuhara. Mukombe wandakapiwa naBaba handingaumwi here? Zvino boka ravarwi nomukuru wechuru chezana navatariri vavaJudha vakabata Jesu vakamusunga, vakatanga kumuisa kuna Anasi, nokuti wakanga ari mukarahwa waKayafasi,
waiva muprista mukuru gore iro. Zvino Kayafasi ndiye wakanga apa vaJudha zano kuti zviri nani kuti munhu mumwe afire vanhu. Zvino Simoni Petro wakanga achitevera Jesu nomumwe mudzidziwo. Mudzidzi uyo waizikanwa nomuprista mukuru akapinda neJesu muruvazhe rwomuprista mukuru, asi Petro wakanga amire panze pamukova. Zvino uya mumwe mudzidzi waizikanwa nomuprista mukuru akabuda akataurirana nomurindi womukova akapinza Petro. Zvino musikana wairinda nomukova akati kuna Petro, newewo uri mumwe wavadzidzi vomunhu uyu here? Akati, handizati. Zvino varanda navatari vakanga vamirepo vambovesa moto wamazimbe nokuti kwaitonhora vakadziya moto, naPetro wakamiravo navo achidziya moto. Zvino muprista mukuru akabvunza Jesu zvavadzidzi vake nezvokudzidzisa kwake. Jesu akamupindura achiti, ndaitaura pachena kunyika. Ndaidzidzisa nguva dzose mumasinagoge nomutemberi panoungana vaJudha vose. Handina kureva chinhu pakavanda. Munondibvunzireiko ini? Bvunzai ava vainzwa zvandaitaura kwavari. Tarirai, ava vanoziva zvandaireva. Wakati areva izvozvo, mumwe wavatari wakanga amirepo akarova Jesu noruoko achiti, unopindura muprista mukuru aro nhai? Jesu akamupindura akati, kana ndareva zvakaipa, pupura kuti zvakaipa ndezvipi. Kana ndareva zvakanaka, wagondirovereiko? Zvino Anasi akamutumira akasungwa kuna Kayafasi muprista mukuru. Zvino Simoni Petro wakanga amirepo achidziya moto. Vakati kwaari, newewo uri mumwe wavadzidzi vake here? Akaramba akati, handizati. Mumwe muranda womuprista mukuru, hama yakanga agurwa nzeve naPetro akati, ini handina kuona unai mumunda here? Petro akarambazve. Pakarepo jongwe rikarira. Zvino vakabva kuna Kayafasi vakaenda naJesu kuimba yomubati aiva mangwanani. Asi ivo havana kupinda mumba momubati kuti varege kusvibiswa kuti vagodya Paseka. Ipapo Pirato akabudira kwavari akati, munoti munhu uyu une mhosva yeiko? Vakapindura vakati kwaari, dai munhu aisaiva mutadzi, tingadai tisina kumuisa kwamuri. Zvino Pirato akati kwavari, chimutorai imi mutonge nomurayiro wenyu. VaJudha vakati kwaari, hatina kutenderwa isu kuti tiuraye munhu, kuti shoko raJesu raakareva riitike, kuti achidudzira kufa kwaifanira kufa nako. Zvino Pirato akapindazve mumba momubati akadana Jesu akati kwaari, ndiwe mambo wavaJudha here? Jesu akapindura akati, unozvireva izvi pachako here kana wazviudzwa navamwe pamusoro pangu? Pirato akapindura akati, ini ndiri muJudhasu. Rudzi rwako navaprista vakuru vakakuisa kwandiri, waiteiko? Jesu akapindura akati, ushe hwangu hahuzi hwenyika ino. Dai ushe hwangu hwaiva hwenyika ino, varanda vangu vangadai vairwa kuti ndirege kuiswa kuvaJudha. Asi zvino ushe hwangu hahuzi hwapano. Ipapo Pirato akati kwaari, iwe uri mambosu? Jesu akapindura akati, unoreva iwe kuti ndini mambo? Ndakaberekerwa izvo, ndakauyira izvozvo panyika kuti ndipupure zvokwadi. Mumwe nomumwe wezvokwadi unonzwa inzwi rangu. Pirato akati kwaari, zvokwadi chinyiko? Akati areva izvozvo, akabudirazve kuvaJudha akati kwavari, ini handiwani mhosva kwaari. Asi ini munetsika kuti ndikusunungurirei mumwe nePaseka. Zvino munoda kuti ndikusunungurirei mambo wavaJudha here? Ipapo vakadanidzira vose vachiti, munhu uyu kwete, asi Bharabhasi. Zvino Bharabhasi wakanga ari